right muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare zvinhu hazvina kumira mushe zvinhu hazvina kuchipa izvi zviri kuitika zvakawandisa munyika yeZimbabwe. That's why muri kuona kuti today it was like a hectic day rekuti nyaya hadzisi kupera unonzwa kwaitika chakati ningadai so tobva tangauya panapa totodeliver. So kana chingwa ngosvika panapa iri first time yako zvakakosha utange nekulike wosubscribe ujoina this family patinoramba tichipanana nyaya dzinenge dzichiitika ende hatidzore tsvimbo nekuti guru rabata kumeso ende kune vatochijaira kuti kana uchinge watondiona panga nekulike this video right now kuitira kuti tiboezano. Nyaya dziri panapa dzakamira dzakadai so pane mota iri kunzi yakanyangarika, mota yakangonzi yakashayikwa inga yakatakura manzi presidential farming inputs. So nyaya iyi iri kurwa investigation yatoningwa because zvinonzi mota yakangonzi yangonyangarika asi panapa pari kunzi police officer implicated in theft of Mnangagwa's farming inputs. Pane mpurisa ari kunzi atomo part of padhiri iroro nekuti pari kunzi ivo ndo vanenge vakaexporta zvinhu but zvanga zvisina kusainirwa saka akutotsongwa mupurisa iyeye aine ndomunzwira tsitsi zvangu ndomunzwira tsitsi zvekutodaro because panapa nyaya iri kunzi the truck was accompanied by the police officer yet the inputs were not signed for in the provincial dispatcher book which was allegedly full at the time. But zvanga zvinzi bhuku ndo rarakaita sei ndo rarakazara zita rake rataurwa ina handisi kuda kuritaura zita racho because hey mazuva ano tinofanira kuti titoprotecta mapurisa vari pamahwani kana ZANU-PF especially ukangoonekwa kuti wakangooma musoro so asi advice ndingangopa zvangu kwavari ndekuti zvinhu zvenyika kana uri mupurisa usabe zvekunhu zvekujaira kuti munenge muchitora choko muhomwe muchitonyoresa vanhu you can do that amen zvamunoita handiti asi zvenyika. Good example ndana Mike Chimombe chinhu chese ukanzwa chichinzi chiri kubva nekuna Mnangagwa kana iwe uchiziva kuti hausi willing kuda kuzoshandiswa kana kuzoita puppet kuzomudefenda zvichidedzera ma2030 zvekuti munenge muchinanzwa bhutsu muchididi kana uziva kuti you can't do that kana uchiziva kuti you are not ready for that usabate zvinhu zvake because mangwana kana vakudzoka urume wacho necomeback. Ndatokupai example kuti tarisai muone kuti ana Mike Chimombe nemari yese yavari nayo vakomana nemari vaya ende malawyer acho ari kuiswa ndoma top lawyers vari kutozvitadzirirawo. I am telling you and amenoti iwo anozokumirira ipapo ndiani ndangoti ndikopfura neipapo ndichitanga kudonedza update rangu rekuita sei rekutanga rechi2 pari kunzi police arrest 6000 under operation no tumushikashika vari kurova operation no tumushikashika saka vari kunzi vakasunga 6000 vanhu pari kupisa. I am telling you guys I don't know kuti mune balance sei equation iyi kwamuri ikoko because unozva kuti ndakatonzwa kuti iko zvinezvi waona cho mushikashika anzi vatogara vakatoloka madhoo vatotoita zvekutozomezha vatoona kuti zvishuwa uyu haasingatoeningiri because chinoitika ndechoti polisi achimasungira inoita vanhu vamwe vacho vanotosvika vati kana musifi kana vanyatsotoda zvemushikashika izvizvi saka pari kupisa zvinhu zviri kuitika. Ndichibva ipapo ndabva ndasangana neimwe nyaya pane mukadzi ari kunzi akabirwa $1700 neipad rinowetha $1600 mumota yake yakapwanywa ari muchechi achinamata. Nyaya iripo ndo mamiriro yakaita ari kunzi she was among the worshippers at the cathedral at the corner of Herbert Chitepo Avenue and Simon Muzenda Road in Harare when thieves broke into parked Nissan March vehicle. The thieves used an unknown object to unlock the driver's door, gained entry, and stole $1,700 cash and 10th generation iPad worth $1,600, 3 textbooks and particulars which include driver's license, national identity card, and bank cards. Pakato kwara munhu akabirwa uyu kutobirwa uri pakati pekutonamata umana amene kuti machechi acho hamuna mwere kuti mungaonawo kuti hey panapa makuda kubira munhu atudingina maprophets amene maprophets especially inini zvangu ndikatoka izvo ndiri muchechi maprophets prophet especially akatobata mic kana kuti atorimo muchechi momo andidzokeko futi because aungabirwa kaone vanhu kana kuti vanenge vachiona pamweya cheche vamwe vacho ndikutokonda tokuona uchibva naso wabva wadya musi wa5 zvinhu zvine zvichiitika muZimbabwe. So ndisingapedze nguva yenyu pane imwe nyaya zvekare iri panapa nyaya iri kubuda mastreets iri kunzi zvoni Mr. President Nelson Chamisa, this team will take you very far, add few youngsters like this of and the likes of Masaripo and get few individuals from the diaspora, remove all aged madalas. My words, this is the real deal. Emerson get bafana from all cities posele gejeni.
So ndonyaya iri panapa pakabva paiswa Gift, Ostalos, Amos Chibaya naadvocate Fadzai Mahere vari 3 ndo vanga vari pamufananidzo wewe zvikanzi munongowedzerawo vamwe ndo vandoti mubudirire, asi Prince Dubicus Banda it seems like haana kufara nenyaya iyoyi because mcomment section ndabva nangomunhonga ari papo achidedzera kuti musawanze kunyeberana, politics harisi drama. Pakashata. I have telling you because unongo wakutozokuchengetedza jezi futi kapozi you never know kuti advice kuona yakufamba on social media you never know pamwe Chamisa angona kuiadopta yo oitora kuti okay saka ndisofa ndinawo 3 wandushanda nawo. So let me add vichidiki zveshuwa all provinces vanhu vakaita sana Dubicus Banda hatingachavati ma youngsters na Dubicus wakura but kama calendar anenge atorwa pasi saka all those guys like ana wende vaya hazisona kuti vachiri vechidikika atoo madhala acho saka but zvangonditira fani kuti Dubicus Banda areacta that way. Ndonyi nyaya dziri panapa madzadiwa ndo maupdates andangoti ndingopfura nawo nepano ndichingokuzivisai. Kana muchinge mune something to say ndichakusiyairai phone number, handikusiye makadaro munongosenda ma audios enyu po straight number mouya obvanzwiko pa channel yenyu, channel of choice. Sara makateerera this audio. This message is directed to you security service people, those in the police, those in the army, and those in prisons. I just want to reason with you. From the very top, Anselm Sanyatwe, Philip Valerius Banda, and all those you command. I just want to understand. I just want to talk to you today. Are you going to be instruments of tormenting Zimbabweans? Are you going to be instruments of subjugation of the people of Zimbabwe? Let me talk to you. I know the two of you. I know you, Anselm Sanyatwe and the Valerius Banda. The Valerius Banda, Philip Valerius Banda, that you went to war. May we speak to each other on this score. Did you go to war because black people were oppressed? Because black people were under a yoke and you wanted to remove the yoke from them? Or did you go to war because there were those who were leading and there were weapons available and therefore you just followed? To tell me on this particular, was it painful to see your father, your mother, your sister, your brother, your countrymen, your native people treated as things and only things and things without human dignity? Or you were only listening to the leadership and then you were acting on the instruction and direction of the leadership? Did it ever pain your heart that a Zimbabwean is treated as less human than the whites around? I just want you to tell me, if you went to war with defined goals and you wanted to liberate your people, I think it's now that we should be saying another war is needed. You may never defend such a system as is destroying your people, making your people go hungry, jobless, and landless.
and all the economy of the country is looted right there under your noses. Gentlemen, you're accountable to God. Yes, you're accountable to those who pay you, but more than that, to God. And He knows you are silent when you should be talking. And He knows you are folding your hands when you should be stretching them. I wish I had more time to organize my talk with you, but it is enough what I've said. What will happen is when finally the people of Zimbabwe are counted free, when finally they attain to their freedom, you will be counted with those who were defeated. Yesterday, victory, a seeming victory, where you celebrated on the 18th of April 1980 as people who had brought in independence. But there is yet another independence coming. There's another freedom coming, and that freedom will come against your wishes. You will be counted as enemies.